900 kg Compression IV mandiona pansa chinja topiki ndiri pamusoro saka ndini topiki yasodzika dhipi kunge propiki maita tudiki tuma mekropiki zvamedzika neni mandipa simba simba zvamedzika neni mandipa simba simba shungu dzangu dzinotobva pabackground iyoyo simba rangu rinotobva mubackground iyoyo zuva harikahudzirwe nevanhu nguva yekushaina kamushainiro kwekushainira chekushainira kwekushainira hapana kana wana chakumisa mudikani mangwana amteli vachafunza wapani zvamedzika neni mandipa simba simba zvamedzika neni mandipa simba simba shungu dzangu dzinotobva pabackground iyoyo simba rangu rinotobva mubackground iyoyo mandiona pansa chinja topiki ndiri pamusoro saka ndini topiki yasodzika dhipi kunge propiki maita tudiki tuma mekropiki changoramba chivabaya unge toothpiki maida kundidonedza saka frikiki kundimaka audiomax athletiki mandikwizira giraf mathematiki Ali beats on the track. vanhu vakandirera vati vandiudza vaibvunza wazvinzwa here sunga tago dzebhutsu famba usvike tati wazvinzwa here kana uchinditevera ndichati ndokufambisa makata wazvinzwa here sunga tambo dzebhutsu zvino yava need for speed wazvinzwa here zuva haringahudzirwe nevanhu nguva yekushaina kamushainiro kwekushainira chekushainira kwekushainira hapana kana wana chakumisa mudikani mangwana amteli vachafunza wapani zvamedzika neni mandipa simba simba zvamedzika neni mandipa simba simba shungu dzangu dzinotobva pabackground iyoyo simba rangu rinotobva mubackground iyoyo mandiona pansa chinja topiki ndiri pamusoro saka ndini topiki yasodzika dhipi kunge propiki maita tudiki tuma mekropiki changoramba chivabaya unge toothpiki maida kundidonedza saka frikiki kundimaka audiomax athletiki mandikwizira giraf mathematiki vanhu vakandirera vati vandiudza vaibvunza wazvinzwa here sunga tago dzebhutsu famba usvike tati wazvinzwa here kana uchinditevera ndichati ndokufambisa makata wazvinzwa here sunga tambo dzebhutsu zvino yava need for speed wazvinzwa